nayo mjini wamitiri kupi irigai Ngai nyati zenyu wanangu zeta shanu motora demo wanangu kana bida totema ropisi wakala iri munhu wose ogezewa nokuti hapana musha marari singafambiri chinhanza ropa rose revakainda wanangu riri mumu yeyo munando hawere yo nenda mtata hata mzukuru watu right yabana badumurekeza kumashuri badera kuno waone msiro wacheni unaona kuti ruda rekeza furanjira rako hapo mwanangu waone msiro waleni Besaka ndichindiri nganga waro wanangu indinoronda wema neshashiko mborekeza zishoma nene mbate wanangu ndinoputigwa mukandishaya ngajira atina kuna mapeto tola mzukuru we pana tola mzukuru yo nenda mtata inda kwame chitoko zima chinengwena chinachopi nyangwe maitaripi wanangu hamsina kuchenjera idomene makuda kuchenjera wanangu mototenda iyeyo ngoshene wanangu unandiwa ndiyatobatsira hondai kuti idzikame nokuti ndiri ndega wanangu zvazvindibai yeyo ngwari chiita ndekukazira mwanangu isadzako shanu mwanangu dzine makumbo mana musoshanu kana usingati ndosiya mwanangu inandipedze kunguwana ndiwe mwanangu ndosiya kwekuregedza ndinoregea